Former Tourism Minister Engineer Walter Mzembi has raised serious allegations against Chris Mutsvangwa, claiming that Mutsvangwa is conspiring to oust President Emmerson Mnangagwa from office. Mzembi's comments made over the weekend has sparked significant debate within political circles. Zvachizoendwa manje, takuona kuti aiwa, Mutsvangwa akuzonzi tsvimbo yakudzokera kwaari manje. Ndiye ava kunzi ari kuda kuti mutungamiri wenyika, aiwa, abvise mutungamiri wenyika paupresident, aite kuti iye apinde. Sanapinda mashoko abuda aitaurwa panapa, ndoti wasubscribe, like, turn on the bell icon. Tichipinda muzimba yamunobva muchinzi Mzembi described Mutsvangwa as a charlatan, noting that he has been dismissed as a cabinet minister by both former President Robert Gabriel Mugabe and Mnangagwa himself. According to Mzembi, Mutsvangwa is not a cooperative team member but rather a disruptive force within the ruling party. He accused Mutsvangwa of employing tactics that create discord and undermine unity among party members, suggesting that his actions are driven by a penchant for gossip and seeking to create division. Tiona kuti Mutsvangwa ari kunzi pese paangopinda achitaura anokonzeresa division. Akambofaiwa naRobert Gabriel Mugabe the late, izvi zvakafaiwa panapa naED Mnangagwa, nokuti vanoona kuti aiwa, anokonzeresa kupesana. Anouya achizviti ndo vakomana vakarwa hondo, ndo vakomana mawar veterans, but tiri kuona pane solid evidence iri kuburitsiwa nemamwe mapepanhau achiratidza kuti Mutsvangwa, aiwa, kunyange neG40, vana Saviour Kasukuwere tora mashoko kuti Mutsvangwa, he was not a war fighter. Vaingova vanhu vaingonyepedzera kurwara. Kunyange nemapictures akaburitswa nezuro, tichiona pachiratidzwa vamwe vanhu vakarwira nyika yeZimbabwe, Mutsvangwa anga asipo, but ivo vanoita as if ndo vakanga vari maleaders ehondo. Tichicalculata makore avo, vanonge zvichiedza as if ndo vanhu vakatoiunza independence munyika yeZimbabwe. Chiburudzai mafungiro enyu, muri kudii pamusoro pekudismiswa kwaitwa? Pinda comment section medu, musaona kusubscribe, like, turn on the bell icon.